morning everyone, makadii kwese kwamungadai muri. Kana kari kekutanga kusvika pano chibva wangosubscribe, kulike nekukomenta. Izvi zvinotipawo simba kuti tirambe tichikupai news updates ezviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, kwese makona mana eZimbabwe. Pano ndakuinzirai nyaya iri kupisa, nyaya iri kunetsa 2-3 days ago, nyaya yamukoma Sulumani isiri kunzwisisika kuti iri kubva kupi ichienda kupi. Nhasi ndakuinziraiwo update kuti muzivewo patimire zvaizvozvi, tirege kuramba tichinzwa nemakuhwa tichinyeperwa. Tikatarisa 2-3 days ago, pane nyaya iri kunetsa iri kupostwa nevanhu zvichinzi mukoma Sulumani vakasvitsa shoko kuna Mai Grace Mugabe, rinova shoko rerudo rekuti mukoma Sulu vaida Mai Grace Mugabe mushure mekunge Mai Grace Mugabe vane birthday ravo musi wavakaberekwa. Mukoma Sulu vanonzi vakakumbira kutengera Mai Grace Mugabe something chekuti happy birthday mama. Mai Grace ndokubva varamba. Zvinonzi ndo pakatangira nyaya yacho. Mukoma Sulu vaita sekuti vari kuda kuitira mama birthday, but vari kutsvaga way yekuti vopinda sei nayo mama kuti vakwanise kuzovapfimba. Zvinonzi vakazovasvitsa mashoko erudo zvisina kuzofadza ivo mama Mai Grace, ndokubva vaenda kunoripota kumapurisa. Mukoma Sulu ndokubva vasungwa mukoma Sulu. Zvinonzi mama vakazogara pasi ndokubva vazorangarira kuti no, handifaniri kunge ndichidaro mwana wangu. Ndokubva vaenda kumapurisa vakano withdrawa nyaya. Withdrawa nyaya ndokupera kwakaita. Saka isusu takazokonfirma tichionawo Mr Ponyati vachiposta kuti no, kuno kwakuna kumbobvira kwaita nyaya yakadaro, nekuti vanenge vakonfirma kumapolice station ese kwakasiyana siyana kuti vanzwisise kuti makambotambirawo here nyaya yakadai, so zvikanzi hakuna nyaya yakadaro. Saka vaPonyati vari kukurudzira kune vanhu vanoposta zvinhu zvavasingazive kuti please musadaro, nekuti imhosva munopinda mujeri nazvo. Zamai kutsvaga nyaya sezvairi muzoposta musati maposta, nekuti muri kuzviparira mhosva, one day munopinda mujeri. Saka vari kukurudzira zvizhinji kuti tisaite izvozvo. Tazobvunza iwo mukoma Sulu kuti nai shamwari, zvinhu izvi zviri kufamba sei, nekuti nyaya ingoputiki from nowhere kungoerekana chinhu changonzi chakutoitika pasina zvaitika. Vakuru vanoti utsi haupfungaire pasina moto. Chii chiri kuitika? Mukomana ari kuti hapana nyaya yakadaro, neniwo zviri kutondishamisa kuti chii chakadaro, nekuti inini handina kumbobvira ndasungwa, uye nditoriwo busy nebasa rangu zvandiri kutoita. Izvezvi nditori nealbum randakabuditsa muna Mei rinonzi Tsapo Pafiyo. Saka inini zvazondinetsa ndezvekuti kana ane album sei razoputikirana nenyaya iyi. Zvinoreva here kuti mukomana ashandisa strategy dzekuzvipomera mhosva kuti akwanise kupusha album rake, oro zviri kufamba sei? Munoziva kuti vanhu vanoita zvekuimba vanotsvaga nyaya kuti iye akwanise kutrend, nekuti matrendero aita mukomana pakupedzisira kwenyaya pazonobuda nyaya yealbum. Saka zvinoreva kuti mukomana anga achipusha album. Saka kana uchipusha album unogona kugadzira maghost page oro kubhadhara vanhu kuti ndinokumbirawo kuti mundipushirewo, and then mawirirana amunoita. Nekuti tikatarisa senge inini nezuro ndakaona post yakapostwa yainzi yapostwa naChatunga Mugabe achituka Sulumani, achiti mamessages ese awaitaura namai vangu ndinavo, achitaura zvakawanda pamusoro paSulumani, achipinza nenyaya dzakaitika kumashure dzekumbopomerwa kwaSulumani pamusoro pemwana waGreatman, muimba anonzi Greatman, achituka zvakaomarara. Asi tichizonocheka kupeji kwa iye Chatunga takaona kuti hakuna nyaya yakadaro, inyaya yekutogadzirira. Kune munhu anenge angochinja page kana kuti angogadzira page rinenge rakanyorwa zita rekunzi Chatunga Mugabe, obva atanga kutukirira kuti mukomana aende kumberi kana kuti album ririre. Ameno andizive maonero angu hamavadikani kuti munozvionawo sei panyaya iyi. Please ngatisangane mucomment section muchitaurawo zvamunofunga kuti munofungei pamusoro penyaya iyi. Inini ndinoti ayo, thank you nevacharaonawo video rino, thank you nevanoramba vachitipawo nyaya, thank you nevari kutisapota. Muswere zvakanaka.